pamusoro vakuru vedare ndati ndimboyo panapa timbodiscussa kanyaya kadiki kari panapa because ndoziva kuti nyaya idzi dzikasataurwa nemunhu akaita kunge nini dzinondoshaya kana one munhu zvake achange achizokwanisa kuita chipower chekuti akwanise kunge achizvitaura because ininiwo semunhu ane ushwindi munhu ane ushingi hwekungotaura zvese ndaona kunge zviri very important kuti ndinge ndichidiscussa pamusoro penyaya iyi. Pane nyaya yandiri kunzwa panapa yekundizoni Mnangagwa ari kunzi akapa vakomana Robert Tapfumaneyi neumwe wacho mota dzekuti vange vachifambisa handiti vachienda vachinoita basa ravanenge vachiita ravo rekunofamba vachinonzwa war veterans vanhu vamwe vakasangana nemachallenges kumashure but asitotangira pane nyaya yacho iyoyo muri Zimbabwe. Totangira pane nyaya yekuzonopa Robert Tapfumaneyi mota. Kune hondo imwe isiri kuzikanwa. I think pa social media tatonge tatonenguva tichingodiscuss about the issue here, these two brothers, Sly Media, ndiye mukoma, and Robert Tapfumaneyi is the young brother. So I understand kuti people like ana George Charamba munokwanisa kusanitora serious panyaya iyi because George Charamba ugara wakanimaka, but I understand kuti unogara uchindoona almost every time, but I know kuti since uriwe munhu wafacilitated chinhu ichi unokwanisa kuignore zvinhu izvi but unenge uchitowedzera kugadzira madivisions. I understand kuti munhu asingadi kuudzirwa. Robert Tapfumaneyi na Sylvester Tapfumaneyi mabrothers but vasichashande vese, but pakutanga kwechinhu chavo vanga vari kushanda vese semabrothers mune zvakanaka. Oma issues nekuzonetsana kwakazoitikawo uyo akazobvawo ku-UK zvakaita kuti asabva aramba achigara ku-UK was because of adzoka kuti akwanise kuseva company yake inonzi Sly Media, inova one of the biggest news channel kuZimbabwe ikoko kwa meno vanoti news channel or whatever, I don't know zvamunenge makuda kuiisa ipapo, but he is the pioneer of all these things that you guys are enjoying right now. So ari the pioneer kudaro, the younger brother vakatadza kuwirirana pamaitikire ezvinhu zvavo handiti kunongonetsana kumarudzi kana kumachinchi mareasons akabuda akataurwawo uye akazoita kuti iweyo jealous brag chinchi and stuff pachitaurwa nyaya dzakasiyana pakatotanga kutochinjanwa mashoko zvekutodaro pakazopindurwa nyaya nehanzvadzi yacho ikabuda yakutaura kuti iwe wakaromba une imba yako iwe usingagari iri kubhindura iwe une imba yako hamene kuchimwe kwakataurwa futi wanzi une imba yako iwe isingagarwe dzadziri nyaya dzemabrothers nemasisters mafamilies. So family yatoita kakupatsanurana kudhara pakatanga kutanga kuti vanhu vakabva vatanga kupindira uyu akati inini ndomhanyana ningi ndiwo ndototeerera uyu akati aiwa inini ndoteerera hangu ningi ndiye anondinakidzawo. Hazvina kuipa kuti munhu unowana side rako rori kuningirira, but let's balance these things. Kana machinge mazvipira guys kuti nhasi maakuda kureward these guys kuti muruda kupa Robert, make sure kuti Sylvester awanawo something. Handisi kukuudzirai mari dzenyu, ndoziva kuti mari inorwadza kutsvaga or whatever, even though ari maresources enyika we know kuti ndezvenyika izvi, but I think panenge pabhaizika. George Charamba must hear this. Please guys, make sure you like this video rende umbere more share. Those guys, they must hear this. Pabhaizika. These guys vese vari kutoita basa chero vari kutorowa maproductions ane musoro. Uyu zvaatopuwa mota uyu anofana kupuwawo kuti zviite kakudzikamira so kakuneutralize so because uyu ari kuenda chinoda so uyu ari kuenda chinoda so vazonotukanira na nyaya dzimwe zisina ndiri pamenze ukuita nyaya yangu wazodai. Pane nyaya dzimwe dzanga vari kunetsana nyaya dzanatapiwa makore dzedze kunzi wazoenda ukanoenda vhiwa vanhu vakuti waita nyaya yangu nanjiita pamabrothers aya pane fight by rewarding the other. Nyaya ndakatombotaura kasingaperi but now by rewarding the other one muchisiya umwe mune zvakawanda zvamakonzeresa ipapo. So please, nyaya iri panapa muri yeZimbabwe varotadza kunzwisisa vazhinji ndokuna kunge ndanyanya kutanga ndikutenderera pane nyaya dzimotikari idzi, but nyaya yevaviri ndangoinyeurira kwamuri because havachashande vese vari kutadza kutowirirana zvamuchose. Uyu aiti ndini uyu ndini ndakazoitisa uyu chakati uyu ndindikaitira uyu chakati ndatrai kundiitauro zveneutral so that hapana notsamwawo kana zvekuzonzi umwe anozofona akuchikidzira vanhu amene ndakanzwa kuti pakati pavo pane hwani anoda kuzvita afamba achichikidzirawo vanhu amene vanenge aonawo shiri dzanenge ajumawo dzinochikidzirika dai nezera rake. But anyways,
nyaya panapa President Emmerson Mnangagwa is gifted 2 brand new off-road vehicles to journalists Zenzele Ndebele and Robert Tapfumaneyi to support their work documenting the experiences of Zimbabwe's freedom fighters. The announcement was made by presidential spokesperson George Charamba, who said the vehicles were facilitated through the office of the chief secretary to the president and cabinet. He said the 2 journalists had previously been relying on their own limited resources and that vehicles would make their work easier to allow them to expand their coverage. Ndebele, the founder of and the director of the Center of Innovation and Technology, CITE, is known for his investigative journalism and documentary work, particularly on the Gukurahundi massacres. He had previously faced legal challenges and scrutiny from authorities because of his work. The second representative, Robert Tapfumaneyi, is a producer, presenter with Zim Newsbeat TV. He had faced challenges while carrying out his duties as a journalist, including being assaulted while covering a political meeting in Harare in 2020. Raindo nyaya dzawo dzedze zvairoerwa hake papo kana zvainetserano ipapo ndoziziva komana akazongosvikawo parali akati ndotozivana naChamsaka indimira ndipinde zvikanzi hausi kupapinda ipapo vakambata vakati isu tokurova manje. So mamwe maissues awo anenge achiitikawo, but that is not the reason why kuti ndinge tichizoexplainera panapa nyaya idzi. Mukomana kupiwa kwaitwa mota iyeyi ndo pane nyaya yangu pabhaizika. Robert Tapfumaneyi apuwa mota, it's a good thing, basa rake rakuenda kumberi. Sylvester Tapfumaneyi anodawo yake mota. Justice for Sylvester Tapfumaneyi, because Sylvester is the pioneer of all these things that you guys are enjoying, especially ku Zimbabwe koko muri kuona nyaya dzemachief, muri kuona nyaya dzemachinchief zvakasiyana siyana zvari kungokava. Ma resources atori limited outside kwake. Even he is the one akamakwanisa kuguruma his younger brother umazokwanisa kupa chino, but makwanisa kuzoona chino, makuona talent paari, makuzodidi. Ndo maonera ndiri kuzviitawo zvangu. It's up to you guys. If I'm wrong, I stand to be corrected. Kana ndiri right, ngati push this whole thing. Justice for Robert for Sylvester Tapfumaneyi, my brothers. But Sylvester ngawano yake Sly Media TV. That's what I think. Ameno kana nichinge ndabaizo kutauro kana kudii kana kuti pamwe ndataura zvatsamwisa umwe munhu andanga ndisina kuuya ndiri ndakaronga kuti nditaure kutsagwisa munhu, ndangotaura kuti nyaya isvike mune zvakanaka.